Ndine urombo kukuzivisai kuti kwakaita umwe moto zvekare kwaMurambinda. Hazvina kumira zvakanaka, zvakaoma vedway. Tiri kusangana nenyaya idzi dziri kutenderera kuti several vendors in Murambinda, Bouwera district, lost their goods to a devastating fire. Some were unable to hold back tears, overwhelmed by the pain of losing everything. Ndo mashoko atiri kutambira pano. Pakaita mumwe moto wakanobvarura ukaparadza zvinhu zvemavhendors vekwamurambinda kubhowera Murambinda district. Vakatsvirwa nenzvimbo yavairaramira vaitengesa. Same situation yakaitika kumbare yakaitika zvekare kwamurambinda. Hama dzadiwa, inyaya dzinosiririsa zvinhu zviri kuitika muZimbabwe kuti moto uri kungobudikira pese pese nguva dzese dzese. Kuri kungotsva zvisinganzwisisike. Zvinova zvinhu zvinorwadza kuona vanhu vachirasikirwa nezvinhu zvavo. Hatiziviwo kuti chii chiri kuitika mumusha munenge mapinda ngozi umo, mumusha munenge mapinda nzara. Ndangoti ndidarike nepano ndichizivisana nemi, ndichikuonesai zvinhu zviri kuitika, ndichikuzivisai kuti ndo situation iri paground iko zvinezvi.